Mhuri yaZimbabwe mufaro mukuru kusangana zvekare kwatiri kuita nhasi unoyu musi wechipiri 2 December 2025 pano pachannel yenyu yatinokupai nhau mururimi rweshona. Nyaya iripo ndeyemisangano yakashevedzerwa nebato reZANU-PF. Bato reZANU-PF harina kugadzikana, tingati isusu kubva zvakaitwa sarudzo dzegore ra2023 pane makakatanwa akaomarara arimo mubato reZANU-PF ari kubvira pakuti kune vamwe vari kuda kuvhariridza Vice President Chiwenga kuti vasapinda pachigaro chekutungamirira nyika kana vaEmmerson Mnangagwa vachinge vaenda kumudyandegere. Vanhu ava vari kuzama nepose pavanogona napo kuda kubloka kuitwa kwesarudzo mugore ra2028 vachiti sarudzo hadzisi kuunza outcome yakanaka, saka nyika yava kufanirwa kumbopoza nyaya yekuitwa kwesarudzo pachitanga paongororwa mitemo ine chekuita nesarudzo. Ndo mashoko aripo mhuri yeZimbabwe. Naizvozvo pashevedzerwa misangano inoti wePolitburo uchaitwa mangwana kumuzinda mukuru webato reZANU-PF uchiteverwa neweCentral Committee, kuchiti nemusi wechishanu koitwa Consultative Assembly Meeting. Misangano yose iyi inenge ichiitirwa kumuzinda webato reZANU-PF. Naizvozvo panonzi nyaya dzichazenge dzichipfiriridza inyaya yebid yaitwa nedunhu reManicaland kuburikidza neBuhera District, avo vakaisa chikumbiro chekuti Paul Tungwarara aincorporatwe muCentral Committee yebato reZANU-PF. Izvo zviri kutarisirwa kuunza mamwe makakatanwa akaomarara kana tichitarisa zvakaitika kuna kuda kwashe Tagwirei pakauya chikumbiro mubato reZANU-PF chekuti kuda kwashe Tagwirei ange achiincorporatwa muCentral Committee yebato reZANU-PF. Zvakava nemikiso, zvakava nekupikiswa nevanhu vakawanda vemubato reZANU-PF kusanganisira naVice President Chiwenga, avo vakava nemuono wekuti kuuya kwakuda kwashe Tagwirei muCentral Committee kwakanga kwaitwa nenzira isiri pamutemo, kwakanga kwaitika pasina kutevedzwa mitemo yebato reZANU-PF. Mutemo unotaura iwo kuti kana munhu achipinda muCentral Committee yebato iri anopinda nenzira ipi. Zvinotaurika kuti pasi peconstitution yebato reZANU-PF munhu anofanirwa kubva kumacells achikwira kusvika ava padanho repamusoro. Nyaya imwe iri kutaurwa inyaya yaJoakim Chivhayo, uyo ari kutaurwawo zvekare kunzi ari kuda kuelevetwa kupinda muCentral Committee yebato reZANU-PF. Mazuva adarika takanzwa kunzi aincorporatwa mumain wing yebato reZANU-PF. Izvo zvinotaurwa kunzi zvakabata mutungamiriri webato reZANU-PF vaEmmerson Mnangagwa nekuda kwenyaya iyoyo. Panotaurwa nyaya yekuti mutungamiriri wenyika vakachema vachinzi kune dzimwe nhungamiri dziri kutaura kuti the Chivhayo brothers pamwe chete naiye kuda kwashe Tagwirei vakonzera kusagadzikana mubato reZANU-PF. Mazuva aiitwa misangano yemainterdistrict meetings muguta reHarare, misangano inonzi yakambomiswa muguta reHarare pachitaurika nyaya yekupesana kwenhengo dzakanga dzava nemuono wekuti mari ndiyo yava kushandiswa kutenga zvigaro mubato reZANU-PF. Izvo zviri kutaurwa nevamwe mubato iri kuti hazvisi izvo zviri pamutemo. Ndiwo mashoko amhuri yeZimbabwe, kuchiti nyayavo dzakasiyana-siyana dzichazenge dzichizeyewa pamusangano iwoyo inyaya ye2030
kuti bato reZANU-PF rava papi pakuimplementa resolution number 1. Resolution iyo yaunzavo mamwe makakatanwa munyika yeZimbabwe. Bato reZANU-PF riri kuda kuavoida referendamu. Naizvozvo pari kutaurwa kunze pane vanhu vari kuda kushandiswa, pane vanhu vari kushandiswa kuti vaite kuti 2030 inge ichibudirira kuburikidza nekuenda kumatare edzimhosva, kuburikidza nekuita zvakasiyana siyana zvichaita kuti referendamu iavoidwe. Vamwe vari kutaurwa ndivo vanosanganisira vana Pardon Gambakwe, Precision Muzadzi, avo vakakwidza nyaya kudare reConstitutional Court vachipikisa bato reZANU-PF maererano neresolution number 1. Asi decision kana kuti challenge iyi iri kupikiswavo naSpeaker of Parliament vaJacob Mudenda, avo vari kuti paGambakwe naPrecision Muzadzi vakamhanya kuenda kumatare edzimhosva nekuti nyaya iyi ye2030 haisati yatomboendeswa pamberi pedare reparamende, haisati yatomboendeswa kana kumakurukota ehurumende. Naizvozvo zviri premature kuti vana Gambakwe vange vachisuwa vaMunangagwa, vange vachisuwa bato reZANU-PF. Ndo mamwe mashoko aripo mureZimbabwe. Naizvozvo ndo zvakaita kuti musangano webato reZANU-PF unge uchikoka nhengo dzePolitburo mangwana dzeCentral Committee nemusi wechina, kuti Consultative Assembly nemusi wechishanu. Misangano iri kutarisirwa kukurukura nyaya dzakasiyana siyana dziri kunetsa mubato reZANU-PF. Makakatanwa anova akaunzwa nekuda kwe2030, makakatanwa akaunzwa nekuda kwekuti kune vamwe vari kuvavarira kuti vaEmmerson Mnangagwa varambe vari pachigaro kusvika mugore ra2030. Tinotenda muri yeZimbabwe nerutsigiro rwamunopa pachano ino. Kukura kwedu isapoti iri kubva kwamuri, tinozvitenda muri yeZimbabwe. Naizvozvo kune vashanya kekutanga musakanganwa kutsigira chano ino kuburikidza nekusubscribe kuitira kuti pose pose patichauya nenhau munova vekutanga kuziva zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe, pamwe chete nekutipa muonero wenyu maererano nenyaya yataunza mudariro yekuti bato reZANU-PF raita zvekare imwe nhaurwa yaPaul Tungwarara, uyo ari kunzi ari kufanirwa kupinda muCentral Committee yebato reZANU-PF. Asi tinoziva kuti vana Manhize havazvitambire zvinhu zvakadai. Tichazonzwa vana Manhize vava kutaura munguva dzinotevera idzodzidzi mamiriro akaita zvinhu kuti vari kuona sei nyaya iyo yiyi. Tinotenda panguva ino tinoti musare zvenyu zvakanaka.